tusisikaona vanhu ndokubvazodedzera akati vanhu vanofa nguva yavo isati yakwana ndianiko unovadzora. Chechi yese nokuwanda kwanga kwaita vanhu vese vakataura zvinhu zvimwe chete vakati ndipomwa zvaweAfrica. Iye wachibva ati ndinodzora. Tine murume wetinaye panapa uri kuti wakafa ukamuka wakaona pomwa zvakudenga uye wakapodzwe marwadzo ake ese napomwazha. Ndinongova muchipiri chechi munamato pamusi wechipiri, munamato parwadzano, munamato pamusi wechishanu, munamato pasabata. Mazuva mangani pavhiki kuvakadzi? Mazuva mana. Mazuva mangani? Mana. Kokuvarume tonamata mazuva mangani? Matatu. Hanzve? Vakadzi ndovana Mariaka. Maria akabereka Jesu. Ndio akatakura mimba aka. Saka vanonamata mo. Nhasi handisi kuti chii kana kuti chii, chendichaita ndichakupai mavhesi pavhidhiyo rineri. But ndoda kuti imimi mundiudze zvemunofunga pamusoro pemurume uyu nekutendawo kwake. Let's discuss guys. Ona vhidhiyo racho. Handeitona. Ndini muparidzi Chikada, marondera wedza province, Bishop Kalongo. Ndinazvo zvokutenda pamberi paMwari. Kutanga ndinotenda Mwari wakandita muapostora waJesu musangano rino revapostora veAfrica. Ndinoda kutenda Mwari zvikuru, Mwari wakatuma pomwa zvaAfrica pamazuva ano kupedzisira kuzodza anotenda. Mwari usingasemi vanhu kunyangwe vaine tsvina. Zvakaitika sekutemba 2012 ndakarwara nomusoro ndikaenda kukiriniki yedziva rasekwa ndikanoteswa ndikawanikwa ndine malaria, ikanyorwa kunzi simple malaria. Ndokupuwa treatment ye 3 days ndichinwa ndisingaende kubasa. Ndakaita izvozvo, rava zuva retatu ndikanzwa mwiri wangu wakutonyanyisa kuzara chando. Ndakadzokera kukiriniki ndokurifewa kuparire Nyatwa. Ndaenda kuparire Nyatwa ndakati malaria inonoperera ikoko sezvo yanga yanzi isimple malaria. Asi ndasvika kuparire Nyatwa ndakasvikopiwa mubhedha. Ndiri kumubhedha ikoko panzvimbo yokuti malaria ipere yakabva yatanga kukura. Yakabva pasimple malaria ikaenda pameninja ikaenda pacerebral malaria. Ndakatanga kupenga ndiri muchipatara imomo kwemasvondo. Malaria iye ikaramba ichingokura ikabvazve pacerebral malaria ikaenda pameningitis. Ndo pandakabiswa mvura yekumusana naana chiremba. Mai vangu nehanzvadzi nevekubasa vaiuya vachindiona vakakashamadzwa vachiona ndisisakwanisi kumuka. Mai vangu vakati kana mwana uyu akamuka zuva tikamupa kudya akadya ega, ko nhasi zvaita sei? Ndo pavakabatirana vachiedza kundimutsa. Ndokuzoona kuti kumusana kwangu kwanga kwakanamwa. Zvinhu izvi zvakavashamisa. Ndokuzoudzwawo nevaizviziva vakati makuwadzirwa mwana, wabiswa mvura yekumusana. Mai vangu zvakavavhundutsa. Ndo pavakamhanya kunotsvaka manesi. Vaonana nemanesi havana kuzonzwisisana, vakatanga kupopotedzana. Ivo vachiti mazomubisireiko mvura yekumusana musina kunge matenderana nesu varidzi vemwana. Kupopotedzana uku kwakazosiya ini nemanesi tisisina ukama hwakanaka. Musi wa14 Oktoba ndo musi wandakazofa. Ndafa ini manesi havana kuzobisawo mutumbi wangu pamubhedha. Nokuda kwekuti mai vakanga vambopopota vachiti mandiurayira mwana. Vachida kunzi vakaona mutumbi uri pamubhedha toda kuona kuti vanotiitei. Saka vasvika vakabata tsinga dzose dzemumusoro vakaona kuti zviro kwazvo hakuchisina munhu. Ndokubata tsoka. Vakanzwa ichitonhora ndokubatisawo mukoma wangu anondisira zvikanzi bata tsoka yomunin'ina wako. Akabata akati mai iri kutonhora zvingarevei? Mai vakati hapana mwanangu.
vamwe ana mai vechikuru vandaishanda nawo kubasa. Ndokuti kuna mai vangu imbwedzaiwo kuridza zviguno zvake. Pakawanikwa chimwe chete chinorira tinogona kumbotarisira. Vakaedza kuridza zviguno hakuna kana nechimwe chete chakarira. Pakufa kwandanga ndakaita maoko ndanga ndakapfumbata. Negumbo rimwe chete rekurudyi ranga rakagonya riri pamusoro pegumbo rekuruboshwe. Mai vangu vakaedza kuti vatwasanudze gumbo iri kuti zvigozoreruka pakuisa mukofini, asi gumbo iri vakatadza kuritwasanudza. Ndo pavakaziva kuti mwana uyu afa chaachinguva. Ndokuramba havo vakagara varimo muwadhi muya. Panguva iyoyo iniwo ndanga ndiri kudenga, asi handina kuziva kuti ndafa. Ndanga ndichingoona kuti nzvimbo yandiri iyi itsva, nokuti chinhu chainyanya kundishamisa imhepo. Mhepo yaiuya, unotoiona namaziso nokupenya kwayo kuti mhepo iya yakuuya. Yaiti kana yasvika pandiri yaitotaura neni munjere, asi ini ndichiignowa. Kusvika pamberi pangu ndakaisirwa bhuku. Pakuona kwangu bhuku iri nokukura kwaro ndakati iBhaibheri. Zvino semunhu wakanga agara asinganamati, handina kuita hanya nokuverenga bhuku iri. Ndakati ina handiverenge Bhaibheri, handingaverengi ngano. Saka mhepo iya yakaramba ichidzoka pandiri ichinditi vhura bhuku iro uverenge. Ini ndichiramba ndichiti handiverenge Bhaibheri, handiverenge ngano, hapana chinobatsira muBhaibheri. Mhepo iya yakazouya nehasha ikarova bhuku riya ndokubva ravhurika. Ikanditi ndiverenge bhuku iyi, asi ini ndakaramba ndichiti handiverenge Bhaibheri, handingaverengi ngano. Kusvika ndazonzwa kuti panzvimbo ino ndagara nguva yakareba, hapana chiri kumbondivaraidza. Saka chii chandingaitawo chingandivaraidza? Ndo pandakati regai ndingotarisawo apo pavhurika kuti pakanzi kudii. Saka pandakatarisa pakanga pavhurika paya, ndo pandakazoona kuti pakanyorwa zita rangu, Ratidzo Tembo Chikada. Ndakashamiswa kuona zita rangu rakanyorwa muBhaibheri. Ndikati zita rangu muBhaibheri chirudzii? Ndiani unganyorawo zita rangu muBhaibheri? Saka ipapo ndakatanga kuda kuverenga bhuku iri. Ndichiverenga paya pakanga pavhurwa, ndakaverenga mhosva dzangu ini dzandinoziva, ndichidaira nemuromo wangu kuti apa ndakatadzira Mwari, apa ndakatadzira Mwari, apa ndakatadzira Mwari. Papeji imwe chete ndakakwanisa kuverenga stanza imwe chete. Pastanza iyoyo ndakadedzera kakawanda kuti apa ndakatadzira Mwari. Handina kuzokwanisa kuvhura kuenda kuseri kwepeji. Izwi rine simba rakanga ratotaura kwandiri zvikanzi to hell. Pakangotaura izwi iroro, zvarataura ndo zvinobva zvaitika. Ndakazoona mumhepo ndichiita sebepa ndichipinduruka. Ndo pandakaziva kuti inini ndafa, handisisiri panyika yamazuva ose. Saka ndakunowira mugomba, ndakanokwanisa kubata musaidhi megomba umu. Ndo kutenesa musoro wangu kutarisa mukati megomba. Ndakachema. Ndikati, Jesu ugere kurudyi rwaMwari, uya unditore. Umu handipinde. Jesu ugere kurudyi rwaBaba, uya undinunure. Umu handipinde. Jesu ugere kurudyi rwaMwari, uya unditore. Umu handipinde. Ndo pandakanzwa inzwi riya ranga rati to hell rakazotanga kupopota kwandiri. Zvikanzi, wakaiteiko iwe? Unotadzisa Ishe kuzorora. Wakamuitireiko Ishe iwe? Unotadzisa Ishe kuzorora. Ipapo izwi riya richipopota, iniwo ndakaramba ndichingodaidzira, Jesu ugere kurudyi rwaMwari, uya unditore. Umu handipinde. Ndo pandakanzwa mhepo ine simba yakasimuka ichibva mugomba ichikwidza kumusoro. Iniwo ndokubva ndatarisa kumusoro, ndokuona ruoko rwanga rwakasimudzwa. Izwi riya ranga richipopota kwandiri, ndokubva randidaidza zvikanzi, ngauye kuno. Ndakazoona ndabiswa pagomba paya, ndokubva ndanogara pacheya yegoldhi yakanga ine simbi dzesilva dzakanga dzichikwidza kumusoro.
Ndakagara ipapo izwi riya ndoparakati kwandiri, reurura zvawakatadzira Mwari. Semunhu wanga asinganamati ndanga ndisingaziviwo kureurura, kuti unoreurura kuti kudini. Ndakabva ndareurura ndichiti, Mwari ndakamutadzira, ngaandiregerere ndidzokere panyika, ndinoshanda ndichengete mai vangu. Ndini ndinochengeta mai vangu, ndini ndinobatanidza mhuri yekwedu, ndini musara pavana. Izwi riya ndokudzokorodza zvikanzi reurura zvawakatadzira Mwari. Iniwo ndokubva ndadzokorodza zvimwe chete ndikati, Mwari ndakamutadzira, ngaandiregerere ndidzokere panyika, ndinoshanda ndichengete mai vangu, ndini ndinochengeta mai vangu, ndini ndinobatanidza mhuri yekwedu, ndini musara pavana. Izwi riya rakaramba richiwedzera hasha. Hasha dzezwi iroro ndaidzinzwira pacheya ndandakagarira. Raiti rikanditi reurura zvawakatadzira Mwari, cheya yangu yaibva yasumuka zvine simba, yobva yakwidza kumusoro. Ndikatadza zvekare cheya ichisumuka, kusvika cheya iya yakazosvika pokuti izwi riya ndakatanga kurinzwa richitaura riri pagotsi pangu apo. Ipapo handina kuzokwanisa kushama muromo kureurura. Ndakatanga kuchema, ndakademba, ndikati dai ndaziva hangu ndapinda mugomba riya ndisina kusvika panguva yakaoma iyi yandazvisvitsa, nokuti izwi iri rine simba. Hakuna panyika pano chatingafananidza nezwi iri. Rinoti kana rataura haurinzwi nenzeve, rinozara mumunhu, unoita seuchaputika izwi iri kana rataura. Ndakaramba ndichichema kusvika ndaona pamberi pangu paiswa bhuku. Bhuku iri ranga rakavhurika. Ndakafunga kuti ndiro bhuku riya randaverenga zvivi zvangu, ndikuda kunzi ndiverengezve ndikwanise kureurura. Asi iri rakanga riri Bhaibheri, shoko raMwari, iro ratinodadira tiri pano panyika. Saka rakavhurwa kudaro ndakatadza kuriverenga nokuda kwokuchema. Ndo pandakabvunzwa mibvunzo miviri. Wokutanga ndakabvunzwa mururimi rwechirungu, zvikanzi who was the tax collector. Mubvunzo uyu ndaifunga kuti ndinougona, asi ndakazotora nguva ndisina kuupindura nokuti mhinduro yacho ndaiishayiwa. Kusvika ndazopindura kuti handichaziva. Ndokubva ndabvunzwa mubvunzo wepiri nechishona, zvikanzi kufunga kwako iwe muteresi waiwanepi mutero. Mubvunzo uyu ndakakurumbidza kuupindura, ndikati handizivi. Zvikanzi handiti wazviona, unofanira kupa muimba yaMwari. Kupa muimba yaMwari hakusi kupfumisa mufundisi. Kupa muimba yaMwari hakusi kupfumisa mubati wehomwe. Iwe wapa, ndiwe waita kuti vhangeri yaMwari isvike kwaisati yasvika. Iwe wapa, ndiwe waita kuti vhangeri yaMwari izoparidzwazve mangwana. Saka unofanira kupa muimba yaMwari. Pandakanzi unofanira kupa, ndakaziva kuti ndanzwirwa tsitsi, ndikakurumbidza kuzvigamuchira. Ndo pandakabatwa ruoko rwangu rwerudyi, ndokubva ndatendeutswa ndichitarisa kuya kwaibva izwi, asi handina kuona chiso chomunhu. Ndakangoona ndebvu dzakavharira mberi kwangu kwese. Zvikandishamisa kuti izwi rine simba guru rakadai rinobuda mundebvu. Ndo pandakatanga kusimudzwa zvinyoronyoro neruoko rwuya, kusvika ndakuona ganda repachirebvu. Ndikati ko zvaanenge munhu. Ndokuramba achindisimudza kusvika ndasvika pamuromo. Hoyo ndokusvika pamhino. Ndichisimudzwa kusvika ndasvika pamaziso. Ndokusimudzwa kusvika ndasvika pahuma. Ndapahuma, chiso chiya chakabva chaita sechadzokera shure, iniwo ndichidzoserwa shure. Ndokubva tatarisana. Ndakaedza kutsvaka chiso ichi kuti chingava chiso chani. Ndakachishayiwa nokuda kwokuti ndanga ndisingachizive. Ndakatadza kuchiziva chikonzero ndanga ndisingachizive.
asi ndakazosvika pakuchiziva chisoyi chikunyangwe ndanga ndisingachizive, nokuti ndakazongorekana ndangodaidzira ndikati mwazha. Chakaratidza kuti ndamuziva iyewo akabva asumudzazve ruoko rwake rwerudyi ndokubva aturika pamusoro wangu, ndokuvhura musoro wangu nekugotsi, ndokutora kasimbi kesirivha kaaindibaya nako munjere, kachibuda kakanamirira tunhu tutema, achitubisa achindiisa muruoko, achibaya kachibuda kakanamirira tunhu tutema, achitubisa achindiisa muruoko. Apedza ndokuvhara musoro, ndokundibata kumusana kwandanga ndakabiswa mvura yemusana. Musana wangu ndokubva wasimba, ndokubva ataura iye neshoko rake achiti, ndava kukubisa zvimwe zvirwere zvose zvaizokutambudza paupenyu hunouya. Apedza izvozvo ndokubva azonditi hona mutumbi wako. Ndakatanga kuona muchipatara, ndokuona mutumbi wangu uripo pamubhedha. Ndichiona mutumbi wangu ndakatanga kuusema, ndikati washata, waora uyu, wakusemesa, hamuchaita, hamuchagarika umu. Asi chinhu chakanyanya kundishamisa, vanhu vaiva muchipatara vaitaura, taizvinzwa asi zvainzvikira kure. Mai vangu vanga vasingatauri zvekushama muromo, zvavaifunga vakagara vakanyarara, ndo zvakanga zvine ruzha runonyangadza tiri kudenga. Zvinhu izvozvo zvakandishamisa. Ipapo ndo pandakanzi chienda, iniwo nokuona kushata kwanga kwaita mutumbi, ndokubva ndatanga kudhauta. Ndikati ndine mubvunzo. Zvikanzi bvunza hako. Ndikati inini ndakanzwa kuti munhu ukafa ukazomuka, pfungwa dzako hadzidzokere panzvimbo yadzakanga dziri, unenge wakuita sokunge munhu asina kukwana, uchiita kunge chiruhwe-ruhwe. Zvikanzi aiwaka, handiti iwewe wakumbira kuti uda unochengeta mai? Ndikati hongu. Zvikanzi unofanira kunoshanda kakuti uchengete mai? Ndikati hongu. Zvikanzi zvawakanga uri ndo zvauchange uri, chienda. Ndakabva kudenga ikoko ndichitsverendenda ndiri mundebvu dzamwazha kusvika ndichinoti nguri mumutumbi wangu. Ndapinda mumutumbi wangu zvinonzi ndakahetsura zvakavhundutsa vanhu vese vakanga vari muchipatara. Iniwo ndakachizopepuka ndokungonzwa vanhu vese vachingoti mwana wararama, mwana wararama, mwana wararama. Vanhu vakaungana pamubhedha vachifara vachidedzera mwana wararama. Yakaita ruzha muchipatara, manesi akauya achimanya. Vasvika manesi vakatanga kupopota vari pamukova. Zvikanzi noizi ndeiko muchipatara, vanhu imi seiko musina oda? Mai vangu ndokubva vamhanya kuenda kumanesi kuya. Vakati aiwa, tapinda muno, mwana uyu akafa. Mwana uyu achatongomuka izvezvi, ndokufara kwose kuri kuita vanhu. Haisi noizi, kufara kuti mwana uyu wamuka. Tapinda muno akafa. Manesi akati hamuna oda, budai muno muchipatara, ibvai nemunhu wenyu muno muchipatara. Iniwo ndanga ndiri kudeedzera ndichiti amai honai kandiri pandebvu dzamwazha, mai kahonai ndiri pandebvu dzamwazha. Asi nokuti izwi rangu ranga risati radzoka, havana kundinzwa. Imwe shamwari yangu anonzi Zvito Jaurani ndiye akazvinzwa, akaita seabatwa nomweya ndokubva aenda kunodhonza mai vangu. Zvikanzi mai, musanyengerere, zvipatara zvakawanda, tsolongu munhu amuka handei. Ndokundibuditsa muchipatara cheparire Nyatwa. Ndokubva vatsvaga teksi ndokuenda neni paWilkins Hospital. Tasvika paWilkins ndakatambirwa ndokupindwa neni mukati. Mai vangu nevakanga vaenda neni neshamwari yangu Zvito Jaurani vakanga vapanze. Manesi maviri vakanga arimo vachinditarisa. Vakati uyu munhu haangasvitsi 30 minutes ari mupenyu uyu, anotifira panapa. Zvikanzi saka toti kudii? Zvikanzi chitovati vaende naye kuNazareti, ane typhoid.
ndokudedza mai vangu zvikanzi urwere une mwana wenyu haurapiwi pano, endai naye kuNazareti munovataurira kuti ane typhoid ndokuti mugamuchirwe ikoko. Ndokubva vanonditsvagira zvekare taxi paBelvedere paDivaris ndokuenda neni kuNazareti. Tichienda kuNazareti mvura yakatanga kunaya tiri munzira. Tikasvika kuNazareti mvura ichinaya, nesi akangouya zvechimbi-chimbi nokuti kwainaya ndokunditora ndokubva andisa mukati. Mukati imomo ndokutora makadzi angu. Mai vangu pavakabvunza kuti saka tinouya tichimuona nguvai kunoku visiting hour. Nesi akapindura akati kunoku varwere vetyphoid hamutotenderwi. Isu tinenge tichikufonerai tichikuzivisai kuti zvakamira sei. Imi munenge muri kumba. Mai vangu zvakavakanganisa, asi shamwari yangu iye anonzi Zvito Jaurani akati mai musatya, mwana wangu mudiki mucheche uyo akatombogara kuno kuchipatara tichiita zvekufonerwa akarapwa akatobuda, musatye. Mai vangu ndokuenda kumba, ini ndokubva ndasara. Saka yakazoti yasvika nguva yokuti manesi akuchiita handover and take over. Nesi akauya aipinda juti remanheru, ndiye akasvika achinditarisisa. Aona chimiro chandakanga ndiri ndokubva abvunza kuna uya nesi angandigamuchira. Zvikanzi murwere uyu wabva kupi? Zvikanzi abva kuParire Nyatwa. Zvikanzi ndinokumbirawo transfer yake. Uya ndobva ati uyu wauya asina. Zvikanzi auya asina chirudzii. Ndo pavakatanga kupopotedzana. Zvikanzi aiwa, Parire Nyatwa chipatara chikuru hachibuditse munhu asina transfer. Wamugamuchira sei asina transfer? Wakambozviitazve mukagamuchira munhu asina transfer, munhu iye akandifira ndikanyoreswa maripotsi. Iko zvino zvimadzokorodzazve vakatanga kunetsana. Ipapo ndakazongonzwa rimwe simba ndokubva ndarova gumbeze randandafukidzwa ndobva ranodonhera pasi. Uya anga akuramwa juti ndokubva andifukidza ndokubva apusha kastretcher bed ndokunondisa muwadhi mandanganga ndiri ndega musina mumwe munhu aivamo. Usiku ihwohwo hwese haana kuuya kuzombondiona, asi usiku ihwohwo ndakazoona mutumwa pomwazha weAfrica akapfeka magemenzi ake aine mabhuku ake netsvimbo akamira ndichimuona muviri wese nokuti kudenga ndanga ndangoona chiso bedzi. Ndakati murume uyu haasiri here andirapa? Ko sei asiri kusvika pandiri? Ndokubva ndatanga kumudeedza ndine mufaro wokuti ndiye andirapa. Ndikati uyai kuno, uyai kuno, uyai kuno. Ndokuona kuti akangonditarisa asi kuuya haasi kuuya. Ndikati ndofunga izwi rangu ndorisiri kusvika kwaari, regai ndishandise maoko. Ndokubva ndatanga kusimudza maoko angu ndichiti uyai kuno, uyai kuno, uyai kuno. Ndokuona kuti haasi kuuya kwandiri. Ndikati aiwa, regai ndiite zvekusimuka kuenda kwaari. Ndokubva ndatanga kufamba ndichiti uyai kuno, uyai kuno. Saka ipapo pakufamba kwandaita ndo pandakachizonzwa nesi uya anga akandigamuchira ndichisvika anga auya mangwanani akundimutsa kuti muka ndikudyise porridge. Nokuti pandakangosvika ndakasvika gumbo rangu rakangogonya rakadaro nemaoko anga akangopfumbata. Akamboedzawo kuda kuzvitwasanudza zvikaramba. Saka akashamiswa ndaakuburuka pamubhedha paya ndakatambanudza maoko negumbo riya rakatwasuka. Zvikanzi ko maoko ako atwasanurwa nani? Ko gumbo rako ratwasanurwa nani? Paya pandaideedza ndichiti uyai kuno ndo pakatwasanuka maoko angu. Nepaya pandakati regai ndite zvekuenda ikoko ndo pakatwasanuka gumbo rangu. Nesi uye ndokubva andipa ndiro yangu yeporridge ndokubva ndadya rese ndokubva ndapedza. Zvikanzi uyu murwere uyu anogona kurikavha, regai timutsvagire mumwe murwere watinomupa kuti vaitewo vairi kuti arege kusurukirwa. Saka pakazouya mumwe murwere akaiswa muwadhi mandakanga ndiri kumauro acho kuma8 o'clock dzemanheru. Murwere uyu auya akangoti divira akarariswa naro ndiroro usiku hwese. Iniwo ndichimuona ndakamunzwira tsitsi. Ndikati uyu murume ari kurwara uyu ndinotomusiyawo muno muchipatara uyu ndiwo murwere uyu.
Saka kunze kwaedza mumwe mukadzi akabva auya, nesi ari pamubhedha pangu. Auya mukadzi uyu, nesi akabva aenda kunosangana naye, ndokubva apiwa foni zvikanzi foni iyi ndiyababa avo, pane vanhu vadoda kutaura navo pafoni iyoyo. Saka nesi uya akabva avapindura akati zvino ivo vanogotaura nemunhu asingatauri, nesuwo tinaye kunoku hatisati tatombotaura naye, kwaivo vanogotaura naye chirudzii pafoni. Zvikanzi vanhu vekuchechi vari kuda kungomunamatira. Nesi uye ndokubva aenda nefoni iya. Saka asati asvika pamubhedha womurume uye foni yakabva yatanga kuringa, ndokubva adayira nesi uya. Vanhu vaiva vakati muise henyu panzeve, toda kumunamatira. Ndokubva aisirwa foni panzeve yake. Murume uye chinhu chaakagona kuita kubva apinda muchipatara kusimudza ruoko rwake achizvibatira foni. Nesi uye ndokubva asiya foni iya. Saka murume uya aramba akabata foni saizvozvo. Nesi akabva abuda ndokuenda kunobatsira vamwe kumamwe mawadhi. Ini ndokuramba ndakatarisawo murume uya, ndokuona kwanyano, ndokubva amuka ndokugara, asi akandipira gotsi. Chinguwa nguwa murume uye kwakutanga kutodayira foni iya kungoti hongu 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 hongu. Ini ndakatoda kubatwa nesetswa kuti uku ndokunonzi kurwara uku. Foni inongodayirwa ichinzi hongu hongu. Zvakamboitika kupi izvozvo? Foni yekusvika yakata. Murume uya ndokubva acheuka, ndokuona ndiriko kumubhedha, ndokubva atosimuka kufamba chaiko kwemunhu akagwinya achiuya kumubhedha kwangu. Ndakatya ndikati munhu uyu munhu kana kuti chii? Ndokusvika pamubhedha pangu, ndokubva amira akatarisana neni. Zvikanzi yesi shamwari, kuti ndirege kudayira, kuti ndidayire zvakanga zvichingondityisa zvese, kuti nemarwariro anga achiita munhu uyu. Asi chokuita panga pasina, ndakazomudayira ndikati ndiri right. Zvikanzi kunoku ndekupi? Ndikati kunoku kuNazareti. Zvikanzi ko inini ndakauya kuno kurini? Ndikati wakasvika zuro madeko. Zvikanzi ko iwe? Ndikati ndane mwedzi miviri. Ndokubva atanga kundinzwira tsitsi. Zvikanzi tumanzi dzakawandisa hama yangu muchipatara, haufani kugarisa zvakadaro muchipatara. Ndaona kuti munhu uyu ari kunyanya kuda kutaura neni. Ndokubva ndazomubvunza ndikati asi marwariro amamuchita, kungobva pafoni munhu wakutofamba chirudzii? Zvikanzi aiwa, ndanga ndichinamatirwa nevatungamiri vekuchechi kwangu. Ndikati kunamatirwa pafoni? Zvikanzi Ndikati chechi ipi iyoyo? Haana kuti the African Apostolic Church. Akati ndinopinda kwaMwazha. Pandakanzwawo zita rekuti Mwazha, ndokubva ndamutsanangurirawo nhau yangu iya. Zvikanzi shamwari warwirwa. Mwazha hasi munhu, mweya mutsvene ariko kudenga, aripo panyika. Namata iwe Paulo Mwazha waAfrica unomuona. Ipapo ndakamupikisa ndikati unoti sei munhu akandirapa kudenga wobva muti aripo panyika? Zvikanzi aripo pano panyika. Ndikati panyika panapa sei ndisina kubvira ndakamuona kubva ndichikura, wozonditi ari panyika? Zvikanzi ukapinda muchechi unomuona aripo panyika. Zvikanzi ameno, kana wakasunungukawo hako kuti ndikunamatire. Ndikati iwe wambobvunzwa here kuti wakasununguka? Handi wangoisirwa foni panzeve ndobva wanamatirwa? Ndinamatire? Ndokubva atonditi pfugama. Ndokuburuka pamubhedha, ndokupfugama pasi, ndokuturika maoko ake pamusoro, ndokutanga kundinamatira. Nguva iyoyo ari kundinamatira, nesi uye akangopinda aine spidi yokunanga kumubhedha kuya. Ndokunosvika kumubhedha kuye ndokuona pamachira hapana munhu. Ndokucheukira kumubhedha kwangu, ndokuona murwere uya asingamuki, ndiye ari kutonamatira murwere anomuka. Nesi akashamiswa akati imi varwere chachiko uko? Uye akati ndiri kumbonamatira mumwe wangu. Zvikanzi unonamatira mumwe wako iwewe ndiwe mupenyu here? Zvikanzi inini ndava right. Zvikanzi uya kuno. Ndokubva aenda kuya, ndokutetswa BP, matembiricha zvese ndokuonekwa zviri normal. Nesi akabva abuda muwadhi imomo, ndokuzodzoka aina dhokta. Vasvika akati dhokta, zviri munomu inini handisi kunyatsa kuzvinzwisisa. Dhokta ndobva atarisa pamubhedha pangu. Zvikanzi uyu mukomana chinongori chirwere bedzi chahwanda, asi chero munhu asiri dhokta anokutaurira kuti munhu uyu ari kuti
ari kurwara. Ndokubva ndasainirwa 10 days dzokutsvaka chirwere. Zvikanzi uyu tombomupa 10 days tinyatso kutsvakisisa chirwere chake kuti ndechei. Ndokubva vaenda pamurume uya zvikanzi uyu mubudisei uyu. Munyorere zvinhu zvake aende kumba. Ndikati munhu uyu ndanga ndichiti ndinomusiya munhu wani. Iyewo akuenda akabva auya pamubhedha pangu. Zvikanzi shamwari, inini ndaakuenda. Asi iwe ndinoda kuti unogamuchirwa muchechi musi weSabata. Ndikati Sabata ndinenge ndiri muno muchipatara. Ndobva ndatora kadhi rangu riya ndobva ndamuratidza. Ndokubva averenga zvikanzi izvi zvakanyorwa izvi. Haasi Mwari uyu. Munhu anyora zvinodzimwa naMwari. Sabata enda unogamuchirwa muchechi. Ndikati kana ndichinge ndabuditswa ndinoenda. Zvikanzi hauna rutendo. Ndipe phone number dzako ndoda kukufonera musi weSabata ndinzwe kuti wagamuchirwa muchechi. Ndokubva ndamupa phone number dzangu. Ndokubva aenda. Waiwa musi wechitatu. China ndokubva kwauya vecounseling ndokunditesta HIV vakati ari negative. Chishanu dhokota ndobva auya zvikanzi shamwari zvatanga tiri kufungira handizvo. Zvatakuita iko zvino takumbokubuditsa umboenda kumba. Unoziva zvimwe zvirwere zvinoda kumba. Iwe wagarisa muchipatara. Iko zvino chirwere chako hatisi kuchiona. Saka mukamboendawo kumba vanombofambawo. Asi kana zvarema makadhi ako ticharamba tinawo kunoku. Wakasununguka hako kudzoka chero nguva. Ndokubva ndabuditswa uri musi wechishanu. Ndasvika kumba ndikataurira hanzvadzi dzangu kuti ndodawo kuti munditsvagirewo chechi inonzi yekwamwazha. Kana maiwana ndokuti nditangewo kudya zvinhu zvekudya zvepano pamba. Ndokubva vabuda vari vairi. Nguwa ndokubva vadzoka vakati chechi yekwamwazha itoriko chechi inonzi yekwamwazha taiwana. Asi hanzi inotanga nenguva dza10:30 mangwana Saturday. Ndikati zvakanaka. Saturday yasvika ndobva vandiperekedza. Ndokusvika ndobva vanomira neni nechekure. Vanhu vaiva pachechi ndokubva kwauya mutungamiri. Ndobva anondigamuchira ikoko. Zvikanzi uyu ndiye ari kuda kuuya pachechi penyu apo. Ndobva anditora ndokubva ndaenda naye. Ndokusvika paungano paya. Pachiti kana poimbwa achindisimudza kana pogarwa pasi ondigadzika pasi pachisimudzwa achindisimudza kusvika nguva yekupinda muchechi. Ndobva ndaendawo ndokugamuchirwa muchechi. Chinhu chakanyanya kundishamisa ndaturikwa maoko pamusoro. Ndakazobatwa zveruoko rwangu rwerudyi. Ndokubva ndatendeutswa ndichitarisa kune vanhu. Sezvandakangoitwa paya pandakabatwa ruoko rwerudyi ndichitendeutswa ndichitarisa kundebvu. Ipapo ndopandakazova nokutenda ndikati murume uya ari kudenga ichokwadi chechi inoyi iri pano panyika ndeyake. Nokuti zvanga zvafanana maitikiro azvakaita. Ndakatanga kuva nokutenda. Pakazoti pachirongwa zvino kubhabhatidzwa. Pakashayikwa anobhabhatidza. Vanhu vachitya nokuti ndaidedera uye ndanga ndisisina ropa. Vachitya kuti munhu uyu unofira mumvura. Kusvika muvhangeri Masendu ava mufundisi Masendu wedziva rasekwa. Ndiye akazoti kana pasina anobhabhatidza ini ndichaenda naye kunomubhabhatidza nemukadzi wangu. Ipapo ndo pakazosumuka vamwe vazhinji vachiti isusu tinoenda tunoimbira. Pakabvunzwa kuti hapana vamwe here vasati vabhabhatidzwa. Pakaonekwa paine vamwe vanhu vaisvika kuma6 vanga vasati vabhabhatidzwa. Tikarongerwa tunobhabhatidzwa musi wesvondo. Takuenda kuJorodhani ndakaperekedzwa nehanzvadzi dzangu kunosiiwa pataikwirira. Ndobva vadzokera havo kumba. Ndokubva taenda kudhemu rekwaSemulevhu uko. Tasvika kuya ini ndakazoita wepiri pakubhabhatidzwa. Vakomana takanga tiri vairi. Akatanga okutanga ndokubva abhabhatidzwa. Ininiwo ndobva ndaenda ndakabatwa. Ndichinoperekedzwa mumvura. Mufundisi Masendu achiri muvhangeri akati kune aindiperekedza mumvura zvikanzi musiye anosvika. Ndokubva ndatanga kutatarika ndichienda. Ndasvika ndakangonzi bata mhino. Akandinyika mumvura sekunge ari kunyika munhu mutano.
kanzi muzita ra Baba nera Mwanakomana nera Mweya Mutsvene amen. Achisiya ungari kusiya munhu mutano. Ndakanzwa rimwe simba randisati ndakanzwa kusvika nazvino. Ndakabuda mumvura ndichimanya, mumvura mumanyu, asi ndakabuda ndichimanya mumvura imomo, ndikakwira dhunduru redhemu kwakuenda kuseri. Ndikati zvinhu izvi zviri kutoitika here izvi? Ndo pandakaenda kune uya mukomana anga atanga kubhabhatidzwa. Ndikati shamwari, wandiona here iwewo pandauya? Ndini uya munhu anga akabatiranwa uku nokuku. Iko zvino zviona ndasimba, ndichizunza makumbo nemaoko, ona ndasimba. Mukomana uya haana kundicheuka kana kunditarisa. Ndokubva ndadzokorora ndikati shamwari, wandionawo here pandauya? Ndini uya anga akabatwa mumwe uku. Ona izvezvi ndasimba. Mukomana uya haana kana kumbondicheuka. Ndikati uyu munhu haafarire kupona kwevamwe. Ndobva ndatora hembe dzangu ndikabva paari ndikanochinja hangu ndiri kwangu uko. Ndakugadzika hembe dziya pasi kuti nditange kuchinja, ndakazonzwa mukomana uya akudedzera, iwe. Ndakambofunga kumutsivawo, asi ndakazodaira ndikati zvikanzi handinzwe ini. Ndikati zvikanzi ndakunzwa. Achimhanya achiuya kwandiri. Ino ndikati ndakufamba, iye achiti ndakunzwa, ndichiti ndakufamba, iye achiti ndakunzwa. Tikati shamwari, zvataitirwa naMwari kaizvi, ngatichirega kudzokera kuseri kwedhunduru kudhemu. Zvirwere zviye zvinotidzokerera. Ngatirambe tiri kuno kuseri, kana ivo vapedza vachauya kuno vachizotitsvaka. Takaramba tiriko kuseri ikoko kusvika vanhu vese vapera, ndokuzotsvakwa ndokuwanikwa tiriko kuseri. Tikati aiwa, tatya kudzokererwa nezvirwere zviya. Saka tadzokera kumba. Ndakaenda kumba ndichizvifambira ndiri ndega, ndisina wakandibata. Ndakatakura pabheki yangu yaiva nehembe dzakanyorova. Mai vangu nehanzvadzi vanga vakatarisira kuti vanhu vechechi ndo vachandiperekedza kumba, vachizoonawo patinogara. Vakashamiswa vachindiona ndichisvika ndiri ndega, ndichitotsikawo pasi apa pachinzvika kamutsindo. Ndakafarirwa kupfuura mufaro wakaita musi wandamutswa. Vakandiunganira vachibvunza kuti chiiko chaitika, tiudze kuti chii chaitika. Ndikati amai, inini handisi kutozivawo kuti chii chaitika. Anoda kuziva chaitika achauya kuchechi yekwamwazha. Sabata yakateera yacho mai vangu nehanzvadzi dzangu vese vakauya vakagamuchirwa musangano revapostora veAfrica. Sabata yaizoteera yacho kukanzi kuchava negumhano remutumwa waMwari pomwazha weAfrica kudombo Shava musi wa3 November. Ndikataurira muvhangeri Masendu ava mufundisi kuti iniwo shuviro yangu ndeyekuti ndinoonawo mutumwa. Kana ari iye mwazha akandidzora ndafa, ndichakutaurirai kuti ndiye aripo panyika. Kana asiri iye, ndichakutaurirai kuti handiye. Mufundisi akanditi, imimi vatsva munotakurwa nechechi. Takatakurwa tese namai vangu nehanzvadzi dzangu tikaenda kudombo Shava. Nguva yakati yakwana, ndakanzwa shoko rokuti muranda waMwari Paul Mwazha Africa akusvika. Vanhu vakatanga kuimba, pakaimbwa, ndokubva pavhurwa kamukana. Ndokubvawo ndaisawo maziso angu ipapo. Ndikati kana ari iye ndichavataurira vanhu ava, kana asiri iye ndichavataurira. Ndokubva pasvika murume ane tsvimbo. Ndikati kana vachiti ndiye mwazha uyu vanhu vanonyeperana. Ndokubva ndaona mumashure make mumwezve ane tsvimbo. Ndokuona riri dungwe revarume vane tsvimbo. Ndokuzoona huma bedzi nechekure. Ndikati iyo huma iyo haisiye pano panyika. Huma iyo chipatara chikuru kudenga. Ndo pandakarapwa apo, ndo pandakaporera. Ndakashamiswa ndichiona murume iyeye wandakaona kudenga achisvika pakati pevanhu pano panyika. Zvakandinetsa ndiri pakati pavanhu. Ndikati murume uyu akataura panapa, vanhu nokuwanda kwavakaita vanonowira kupi vanhu vese ava?
Pachingopedza kuimbwa pasati paverengwa mirayiro, mutumwa Paul Mwazha waAfrica akatanga kutaura. Zvese zvaakataura musi iwoyo aita sekunge ari kutaurira mai vangu. Akataura akati, ndine muviri wangu wandakasiya kudenga unonzi Serufimu. Iwoyo ndakashaya kuti ndekupiko kwandingauchengetera panyika, nokuti ndinoda kufamba navanhu, ndichigara navanhu, ndichitaura navanhu, ndichidya navanhu. Ndosaka ndakausiya kudenga. Ndikati right, ndosaka pano achitaura nezwi iri rinonzwisisikawo navanhu. Ndokubva azodedzera akati, vanhu vanofa nguva yavo isati yakwana ndianiko unovadzora? Chechi yese nokuwanda kwanga kwaita vanhu, vanhu vese vakataura zvinhu zvimwe chete, vakati ndipo Mwazha weAfrica. Iye wachibva ati ndinodzora, handinei kuti hauna mateneso muchechi muno, nokuti anouraya vanhu ndiSatani, mbavha yakakubakura nokuparadza. Zvikanzi mumwe ndinomuperekedza kubva naye kudenga, ndosvika ndomisa mumutumbi wake. Mumwe ndinongoti mweya wake uchada kungobuda, ndobva ndatodzosera pakare pakare. Mai vangu vakachema musodzi, vakasimuka vanhu vakagara vachitsvaka kuti ko mwana wangu ari papi, ko zvazviri kutaurwa izvi aifanira kusimuka. Akati ndinotenda vaMwazha makandidzora. Takukwira bhazi, mai vangu vakandidhonza vakati, nhai mwanangu, ko wadiwa simuka, ko panzi pane mukomana wechidiki wandakadzora anga afa nguva isati yakwana. Ndikati kwete mhai, vakawandisa vakadzorwa apa, handisi inini ndega. Zvino ndinoda kupa kutenda zvikuru pamberi paMwari watuma Pauro zuro dzavanotenda. Varume takazviwanira Mwari mu The African Apostolic Church. Dai maizivisisa zvinhu izvi, vanhu vaigara vachichema misodzi kuti Mwari wakatiitira nyasha dzisingaperi, Mwari wakatiitira tsitsi dzisingaverengwi, kutipa muranda wake Paul Mwazha waAfrica. Waona Paul Mwazha waAfrica, waona denga. Idenga riri panyika, hama dzangu. Ngatibatei zita raMwari seramwari, ngatimuyeresei Mwari uyu saMwari. Ini ndinotenda, ini ndinofara, nokuti nhasi 14 Oktoba ndava nemakore 13 ndaberekwawo nomurume anonzi Pauro Mamvura Mwazha weAfrica. Nokuti kuberekwa kwangu kwandakaitwa namai nguva yacho yakaparadzwa naSatani, asi upenyu huno hwandakurarama kuda kwemuranda waMwari Pauro Mwazha weAfrica. Zvino ndinotenda zvikuru pamberi paMwari, uye chimwe chinhu chandinotenda kwazvo pamberi paMwari, musi wa10 November tabva zvekare kugumano repiri romutumwa kudomboshava. Tichisvika kumba takawana takagarirwa nomumwe supervisor wedu wandashanda naye kubasa anonzi Gift Mande. Tasvika takakwazisana, asi wakazokumbira kuti mai, ndoda kuona mai. Mai ndokubva vasara naye panze. Ndokutaura namai, akati mai, pane zviri kundiremera. Mai vakamubvunza kuti zvingava zvii. Akati mai, musi uya tiri kuchipatara kuparire Nyatwa uko. Tapedza tabuda isusu paya takazomhanya kubasa ndokuzivisa vamwe zvatakanga taonawo. Vanhu vakazounganidza mari yechema, saka mari iyoyo ndini ndakaipuhwa kuti ndizosvitsa. Asi nezvavapo izvi kuti ndichisvika nayo mari iyoyo zviri kundiremera, saka ndakazodzokera nayo kubasa ndikataurira vanhu. Vakanditi aiwa, mari iyoyo chingoiendesa zvakadaro, saka ndo mari yandinayo iri kundiremera kusvitsa. Mai vangu vakati aiwa, mari ngaiuye hayo, nokuda kwekuti kunoku zvekudya hakuna. Asi kana ichitokwana bhazi mangwana chai tinenge takutoenda kumusha. Kumusha uku ndine dura rangu rechibage, ndine huku, ndine zvii, zvokudya hazvimbondiremeri. Saka mari iye yakabva yauya, nebepa riya rikauya. Mai vangu vakanditambidza bepa iroro, ndikaverenga mazita evanhu vose vakanga vandichema. Bepa iroro ndikarichengeta. Rakazobvarurwa haro, ndatorawo mukadzi. Akati bepa iri handina kusununguka kuti rirambe ririmo muno mumba. Ndikati aiwa, bepa iri riri kurichengeta kuti Mwari akandiropafadzawo nevana vanozopotawo vachiona uye nokuzonzwisisa kuti vavepo panyika zvakabva pakutumwa kwaPauro Mwazha weAfrica.
zvikanzi aiwa unozongowatsanangurirawo nomuromo kwete kuchengeta bepa rerudzi urwu. Saka ndiye akazobvarura bepa iroro remazita evanhu vakanga vabisa chema. Bepa ranga rakatonyorwa pamusoro kuti ratidzo chikadasi chema. Saka zvinhu zvandinotenda pamberi paMwari, uye ndinotenda mose nenguva ino yamateerera audio ino. Nokuti pachechi kuti upe testimony iyo yese ichipera, nguva inenge iri limited hazvigoneke. Asi ndaona kuti nditore mukana unowu kuti tiise iri audio. Ndinotenda zvikuru pamberi paMwari nokuiswawo muchechi ravapostora vaAfrica. Mwari ngatimudei, timunamate nemoyo yakapererera. Mwari atichengete kwese kwese vaApostora vaJesu. Chipo ichi takangochipihwawo hedu, ngatibatisisei zvatakapuhwa nedenga. Kudzai Jehovha, kudzai Jehovha.